Mashoko ari kubuda ndeekuti muzvinabhizimusi Joseph Mutangadura akapondwa nemhondi dzakahayiwa nemudzimai wake, not just ma-armed robbers. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mapurisa ekuruwa ari kuzeya nyaya yekupondwa kwamuzvinabhizimusi Joseph Mutangadura, uyo anozivikanwa saMutangazi, uyo akapfurwa nepfuti papurazi rake reLishin Estate pakati pehusiku hwa17 Nyamavhuvhu. Aive muridzi westand iyi, Mutangadura Hideout Bar nemabhucha, izvo zvakaita kuti ave muzvinabhizimusi ane mukurumbira munyika yose kubva pakutanga. Asi heruno runyerekupe ruri kurira kwese kwese. Zviri kunzi mudzimai wake Patience Mutangadura anogona kunge ari behind kufa kwake. Vanoziva vanoti Patience akahaya makororo manomwe kubva kuEpworth kuti aite basa iri, asi mbavha idzi dzakangoba nharembozha yake isingadhure cellphone ye$10, super suspicious for a robbery. Pavanomwe vari kufungidzirwa kuti vaiva nepfuti, mumwe chete akabatirwa pagazebo, ndokureurura kuti urongwa uhwu hwakarongwa kuburikidza naPatience. CID yakatora cellphone yaPatience, then mahitman aya akatanga kutumira mameseji kune mapurisa achida kubhadharwa, achifunga kuti ari kutaura nemukadzi waMutangadura asingazive kuti aitaura nevakuru veCID. Mhuri nehama vazere nemibvunzo vachiti it doesn't add up, uye vanobatana nevezvematongerwo enyika vakaita saTino Machakaire naVP Chiwenga vari kubuda nekazevezeve munyaya iyi. Kuferefeta kuri kupisa, mapurisa discovered pfuti kunze kwepurazi raMutangadura uye vave kuongorora zvakadzama nezvemukadzi waMutangazi. Mhuri yeZimbabwe, munoiono sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panhau iyi.